Primary Community Court of Ishenyatsika in the case between State Ishenyatsika Mageza, Riverside Primary School, Box 160, defendant Rima Tuenga Mkumbiri, Riverside Farm, Village 2, plot number 16. You are summoned to appear in person before this court at Riverside Farm, place on the China, day of 5 December. Nguva 9 o'clock AM. Muri kupomerwa mhosva yekutengesa nokutengesa huni nyoro kumusengi musina mvumo yasabhuku zvisingabvumirwe nenyika, saka munodiwa kudare pasina kukundikana. And you must bring with your any witness you wish to call and the evidence you wish to produce in order to support your case. Thank you. Attenda. Vamukumbiri muno tinokumbira kuti utsimudze ruoko rwako rworudyi wopika kuti zvatichataura pamberi pamambo nedare ndiwedzere kana kutapudza unotaura semhosva yauri kupomerwa. Pamusoro ivedare mhosva yandiri kupomerwa iyi ndingati kwandiri ndinoiramba ndichiti ndinopika kuti zvandichataura pamberi pedare chichava chiri chokwadi changu. Handiti ndizvo, handiwedzere kana kutapudza pamashoko andichange ndakutaurirai pamberi penyu. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kuti bata pamunashe Bells. Rubai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Matangiro akaita sekunzi vamukumbiri vari kutengesa huni. Uko muri kutaura ndinokuburitsa kunze wogedha ndide noeziko tidaunzwa zviri kutaurwa nemusungwa kana nevamhangari. Kutanga kuzonzi pabuda nhau yekuti vamukumbiri vari kutengesa huni kumusengi nevamhangari vangu. Ini ndinovimba kuti kumusengi handisi kutengesa huni, asi rubetsero rwandiri kupawo kumhuri yekumusengi kune vasinawo zvekushandisa kozi. Pandakaudzwa shoko kunzi vamukumbiri uyai mutibatsirewo, kupurazi kwedu kuri kugoborwa minda, mombe dzakafa, hatina chokutakurisa, huni dzakusvika mukungotsva. Saka vaindiona ndichitakura huni dzaigoborwa kumusengi dzaive nyoro kozi miti yaingorigwa iri minyoro. Vaitema vacho vaingodambura dziri nyoro, saka dzaingotakurwa dziri nyoro dzichienda mune dzimba dzevanhu vanga vane mikana, vamwe vaibvisa minda yavo dzaigogorwa nechigiredi. Saka exercise yandaita zvaiita kunge sekungwe ini ndini ndiri kutotema huni dzacho dzakanga dzakagiredwa nechigireda nechekare kunova kumusengi kwacho. Saka kana kuri kokuti yainge iri mhosva yekuti kutakura kwandaita huni kune vainge vagoboresa minda yavo ndichisiya mumisha yavo, handina kuziva kuti ipapo ndanga ndatoipara. Zvakaitwa nekusaziva kana yanga iri mhosva, asi vagari vemumusengi ndivo vakatondikumbirawo kuti vamukumbire honai mombe dzakapera kufa, ndimune ngoro tapiwa task yekunzi tibvise huni dziri muminda nekuti matractors ada kurima, asi chekutakurisa hapana. Saka vamhangari vangu pavaindiona pamwe ndichitakura vaiti pamwe ratoo bhizimusi, ranga risiri bhizimusi ba,
kwaitowo kubatsira vanga vane zvifuwo zvakapera sezvo ndaiva nemadhongo angu andaikwanisa kuti ari pano wandatakurirawo andipowo $2, ari pano andipowo bhare sipo, ari pano andipowo garoni. Asi ranga risiri bhizimusi badzi, asi kwaiva kwokuti vagari vemumusenge vacho kwadzainzi kuri kutengeswa ndanga ndisingatengesi, ndaitovabatsirawo kutakura kubvisa muminda mazakagoborwa nechigiredha ndichiisa mudzimba dzavo. Naipapo ndinoti ndipo panenge kunzi pakaitwa mhosva yekunzi ndaitema huni nyoro ndichitengesa kumusenge. Ndanga ndisingateme dzainge dzatorigwa nechigiredha. Pamusoro yemakurukota ise wangu makambonzwawo here nezvekutakurwa kana kutemwa kwehuni dzichibva pane imwe nzvimbo dzichienda pane imwe nzvimbo munyika medu munorarama ya izvozvo ndinozviziva chose. Ndezvamakaita inini seku alright ndotaura ndichiti handina kudaro sezvazviri. ndomhinduro kumubvunzo wandadziva mutemo wekutakura huni ichibva pane imwe nzvimbo ichienda pane imwe nzvimbo munouziva? Ndinouziva. Ndowamakateedza here? Ini mutemo handina kuutora sezvo nokuti vacho varidzi veminda nditi ndo vaiti isu takumbira huni dzedu kuti tidzibvise, imi chititakurira nokuti takakumbira nechekare. Saka ndaiziva kuti ini ndindaifanira kupiwa tsamba here yekufambisa kana kuti vakakumbira permission yemovement yehuni dzavo dzichienda mudzimba dzavo ndovaifanira kutora tsamba. Maita zvakanaka. Panyaya yehuni tabvunza kuti mutemo wekutakura huni ichibva pane imwe nzvimbo ichienda pane imwe nzvimbo mati munouziva. Anditi iyemi wacho nyakuziva mutemo ndimazvisungwa. Masungirwa zivo here kana kuti kusaziva? Uri kundichekesa kuti mapara mhosva muchiziva. Munotozviziva henyu kuti kutakura huni ichibva pane imwe nzvimbo ichienda pane imwe nzvimbo pane zvinofanira kuitwa zvinove zvamusina kuzoita imini zvaita kuti muzosungwa ndisingaziviwo zvangu madzishe kuti distance ye20 meters to 50 meters ingade tsamba here kana kuti wati zvatozivawo sezvo isusu ndirimbori murimi wefodya tikakumbira huni from one farm to another. Let's say ndakumbira kuActon tina sabhuku vanonzi Maseve kana Agwasira. Patinonokumbira mapozi munyani farm tinonoona sabhuku. Sabhuku ndiri kukumbirawo huni mupurazi mako. Right? Sabhuku ndiyo nditi distance yauri kufamba yauri kutora huni yakakura sei. Yobva wati right kana panhingi nachiona secretary yangu wopiwa payment yako nemadays ako. Tinozviziva izvozvo kuti tsamba distance ndo inonyanyojajwa especially kuti one farm from another. Pane kuti huni dzangu dziri 50 meters kubva padzatemerwa ndingade here sabhuku kuti sabhuku ndinyorerewo 50 meters same farm imomo dzichingobva one farm iroro dzichiuya munhingi ipapo ndasina kuziva kuti asi chandaiziva patsamba dzangu ndechekuti from one farm to another panogona kuda tsamba but kana iri yekuti 50 meters from padzatemerwa haizvo handaiziva kuti 50 meters ingade tsamba musame territory. Pane zvinhu zvanga usingazivi wozi kutema huni mupurazi imomo chiri paupiri pasina 50 meters imhosva. Found in possession. Inini ndisingazvizivi manje kuti mameters mangandogona wakatakura huni. Vanoziziva ava vasangana newe nehuni vangavereki mameters sei mashoko asabhuku wako panenge pasina chibvumirano chako newauri kutakurira panenge pasina ndozviwana unozochena kwandiri sei. Because ivo vandaitakurira vaiti isu kuti titange kutakura huni idzi handiti tatopiwawo guy head isusu neukuru hwepurazi kunzi takurai zvenchi huni dzenyu. Because ini ndaitobva mune rimwe famuka ndakatouya ndikakumbirwa kunzi kuti muzotanga kutakura huni idzi tatopiwawo permission nevari kugobora vacho nevaridzi vati tikirirewo tibvisirewo huni idzi munzvimbo umu. Saka mukudzibvisa machoka taikungogona kungodzibvisa tichidzisa musango kozi asi dzimwe dzenhambo dzacho zvainzi zviri kutsva huni idzi dzibvisei munzvimbo vaikwanisa kutemawo vaitemawo but chekutakurisa panga pasina. Imi makaenda kwamakatakura huni makanga muchida so? Ndakatakura huni. Ndopane nyaya maybe musingateme
Kwendaigotema huni dzakagogorwa kudhara vaingotora vachiisa mungoro, hapana huni yakatemewa, dzaitogogorwa nanhasi dziriko dzitoriko kumusenga. Vamukumbiri zvinoreva muravo pamukutora huni pamukudzitora chero madziwana dzakagogorwa, muravo unoti vaine tsamba kwaro rinokutaurira kuti matakura huni kubva apa muchienda apa. Iye muridzi akumbirawo zvakare anotenderwa zvakare kunge aine azivisa sabhuku aine tsamba yake iye yekuti kana pakasvika pumba pake iye anoburitsa tsamba yehuni dzake dzaainadzo. Saka tiri kuti huni imi pamuri kutarisira kuti huni dzeimabva uku munofanira kutaura nasabhuku wenyu. Sabhuku muno mune rombo rakanaka kuti muna sabhuku muna mambo. Sabhuku kune vatarira kutakurwa huni kubva uku, sabhuku wozi havana chavanokupai, asi vekwamuri kubva uko nekwamuri kunhingirikina kumonyorerwa tsamba yekuti imimi murodhi nekuti mukasangana neveema havazvizive kuti wewe pawadzitora pane ma50 meters mangani kana kuti pakamira sei, unongopiwa tiketi chete. Saka murao unoti maugere zivisa maugere, chero uchida unotema bangwe rotaurira sabhuku wako kuti sabhuku nda kutema bangwe, nda kuvaka danga. Sabhuku wonyora kuti ada kuvaka danga, ndamupa mvungu ndini, zvotenderwa kureva kuti maane gwaro rekubva kwamuri kubva nehuni nekwamuri kuenda nadzo masabhuku ari kuziva. Saka munoreva here vana baba bvunza vakomana vaviri ava vachikakainadzira nemuti wavo wakusere kubva gore rakapera vachitaura nezvekuti ndichimboramba ndini kuti windbreak but iye zvine zvivauya gore rino rakawanda. Mambo bvisai mutoro vakatemhenga varonga kuti vadainze vanhu vefootball kuti vabvise mutoro, ndikati anosiyai ndichaubvisai kusvika wakatemwa manosira mutoro varume ava vari kupedzi gaubva mazona. Asi ndiri mambo makatokumbira tsamba kuna nachikakai ndo zvandikubvunza kuti pane muti wenyu uri mumba wake imi maida kutema. Aiwa ini ndaida kuti ugare ipo pai ndichiti windbreak yekuvhara mhepo pamba kubva gore rakapera. Bvisai muti uyu, bvisai muti uyu, bvisai muti uyu, chita vakomana windbreak kusvikira gore rino vakauya izvozvi taakurima panapa vakauya futi vakati mazoti kudiko nemuti uyu, muti uyu ngaubvore uidzi vakati ndichatsvaga vakomana vairi vatatu wefootball vauye vabvise muti uyu. Isi kusvika ndazoti mukomana wangu ari pano achagona kutema zvake pinsi wanenge asina basa rakawanda wakatemwa mamuzi mazona, kuitira kuti kana pakauya ani nhasi witness ndinadzo dzevatungamiriri vematunhu acho sokureva kwandiri kuita kudai zvingadai zvii zvakafamba zvakanaka. Iyeye akavapa huni nyakugobora, angadai akatovapa tsamba futi kuti ndavapa huni apa kuti vatore. Ivo vakutora huni idzodzo vaizisa sabhuku votopiwa futi tsamba nasabhuku kuti vatenderwa kuti vatore huni idzi dziende pamba pavo. Izvozvizvi sesamanura wasiya kumba rakataura futi zvataachataura kumukomana bring witnesses, all witnesses of your choice. Iva vangadai vati vedu we mandisungisa nehuni dzedza makandidainza vanizokutakura handei munopa umboo pamwe varipo unavo here izvo zvangadai vachipa umboo zvochiwa kungoti cheterese vanhu chotangu vataurira manje procedure inofambwa nayo mangwana. Kutadza kunowanikwa zvimba, munhu anotadza nekusaziva, mumwe anotadza nemauni, mumwe anotadziswa nevamwe vanhu mazvona. pamusoro ivadare ndingatambisire dare nguva kwandiri ndaona zvakandijekera kuti kumwe kwese wanga wakazvinakira asi chiziva pastage yekuti apa ndopa wakanganisira. Ndingatambisire dare nguva dzichifamba. Pandakarasika ndakapaona handisingazoziviwo imimi kuti mune zvekuwedzerawo here kana zvokuti mubvisa, asi ini pane mhosva yangu yandiri kunzi ndiwo iripo. Zvechokwadi ndaiona kuti ndakashaya kuziva kuti dai ndakangozitsvaga pepa rangu ndangowana mubvumbi kuti amubvumbi ndinyorerewo ndingadai ndisiri pano. Naiwa zvokwadi wapinda mugwara ndoko waifanirwa kuita ipapo wazoita mwana wangu chaifunga kuti ucharasika mwana wangu zvino
ndiye munhu waratidza manje kuti ndimambo zveshuwa muridzi wedare rese rinei vamwe havamuzivi mukumbiri ndiye muridzi wedare umunhu saka zvakanaka chaizvo mwana wangu aiwa simukazi munogara pamamugera ndatenda madzishe aiwa